Tinokudekesaiwa naMhanduwe tauya nawo dzomanhoko dzozuva rokutanga mwedzi waGunyana nyasi munhoroondo. Ndipo pakabuditsiwa nharembozha yorudzi rwo3310 mugore ra2000. Izvi zvakaitika ikabva yaenda kotengesa mamiriyoni anosvika 26 omafoni pasi rese. Munaudza nyasi kufarira nokuchingamidza Nelson Chamisa musi wechishanu kwakaitiwa nevatengesi vepamurehwa kwakawasiya wari mumushishi. Izvi zvakatoitika nokuti wakatokumbiwa nemapurisa wakagobhadharisiwa mari yochoupenzi inosvika madhora 500 muZimbabwe. Waibvunziwa mubvunzo mubodzi wekuti munowaziva bachire yepurezidendi wenyu nekuti iwo waishedzera kuti purezidendi. Kumudze kuongororwa kuri kuitika chirwere cheshuramatongo pabodzi pono choTB kuri kuenderera mberi mangwana. Kwai wanenge wari panyamande kiriniki mangwana. Tinagonye pana wagoendawo wanoda kuongororwawo. Hurumende yaita kakubenhutsa ivhu kuwapambepfumi wakanga waritorehwa mumakore okuma2000. Izvi zvaitika nyasi nokubuditsa kwaita gwaro rehurumende nemakurukota avo vanoti gurukota rozvomari pabodzi pono gurukota rozvominda. Izvi wati wachenawa kana wachida ivhu ravo ravaimbosenzesa vanokwanisa kundonyoresa, wakanyoresa wobva wagoripuwa. Zvato kunetsa kuti kohoko vanhu wachidandi. Kutengesiwa kwemari yokunze nyasi kwaenderera mberi. Dhora romuno ranga richitenga dhora rokuAmerica kana rasvika madhora 83 nemasendi 22. Nyasi wati kwatengesiwa mamiriyoni 16 omari yokuAmerica. Goho rofoja rakaderera gore rino kuenda kumakirogiramu anosvika mamiriyoni 140 asi wakakwanisawo kuwana hawo mari iri nani kupfuura yegore rapera, nokuti gore rino wakawana mamiriyoni 460 okuAmerica. Gore rapera wakanga wana mamiriyoni 440. Goodson Nguni ari mumwe wevamwe vanofanira kunge vachiongorora hori munyika. Kwai ari kutotsvakiwa kuSouth Africa. Wareketa wachiti Goodson Nguni atoripa vanhu vasingadiwe kuti wapinde muSouth Africa nokuti akandopinda ari kusungiwa. Izvi zvava zvatinetsa kuti kohoko hurumende wakugoisa munhu ari kutotsvakiwawo nomhosva dzache mune imwe nyika kuti ndiye agoita anobata wanoita hori. Idi kutamba nomatope. Dare remakurukota ratiro zvikoro zvichagovhurwa kutanga musi we14 mwedzi uno waGunyana. Watiwo vanonyora mabvunzo dzokupera kwegore dzoCambridge ndiwo vanovhura musi uyu. Vanonyora bvunzo dzokupera kwegore dzoZimsek kwai vagovhura musi wa29 mwedzi uno. WoZimsekiwa kwai vachagonyorawo kutanga bvunzo dzavo muna zvita kupera kwegore rino. Heno kuti zvichakundika sei, iwo wangu wasi kuenda kuchikoro ba. Dhamu roKariba kwaira nomvura inosvika zvikamu 35 kubva muzana. Izvi wari kutoshira vanhu kuti riri kubvinza mvura yakawandisa yokugaya magetsi kwariri kuita, nokuti pamazuva 15 apfuura rakwanisa kudusa mvura inosvika zvikamu 2 kubva muzana. Ikaramba yakadandi ichagona kuvhundutsa zvizhinji. Toringa dzepasi rese. Nyika yeRwanda yasunga mumwe akaita kuti firimu rakanzi Hotel Rwanda ribuditsiwe.
wamusungira kuti kwai ari kuronga kukurubura hurumende yavo. Izvi takambozviona zvichiitiwa kuna vatsvangirai navamugabe, kuti wese andoreketa zvokuita zvisiri izvo zvisingadikani vanobva vamusunga. Majerimani di anoita kutsvinya. Nyasi wareketa kuti vanhu vari urova hwawanditsa munyika mavo kupfuura zvikamu 4 kubva muzana. Wati akandouke kutanga kuti urova munyika mavo makore 4 hupfuure zvikamu 4 kubva muzana. Idi dai kuri kwedu tinenge takagarika bakani. Vanhu vanopfuti dzisiri pamutemo muSouth Africa kwai wagofanira kuti wadzibenhutse kuhurumende nokumapurisa mwedzi uno usati wapera. Kwai wakakwanisa kuita izvi vanondobenhutsa havo paribe kana mubvunzo yavanobvunziwa. Asi wakazoreka kubenhutsa mwedzi uno kwai vanenge vakuchibvunziwa mibvunzo yakawanditsa. Tiri ipapo mabi yangu, togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.